Listen to me, mfana wangu Holy 10. President vanotenderwa kugura musoro. Anozotsvaga kuda kuapologize and rubbish. Holy 10 unofana kumamiswa. Wagwan people, Wagwan family, welcome back to our YouTube channel yedu. Patinokupa nyaya dzakasiyana siyana dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vazhinji makapedzisira kuona Holy 10 achitaura zvaanoda. Vazhinji makapedzisira kuona live yakaitwa na Holy 10 achituka president nemhuri yake, uye zvekare nebate ravanotungamirira achiti handikutyei, hamuna zvamunondiita ndinokupedzai. Vazhinji vari kutaura kuti Holy 10 akasungwa, Holy 10 akabatwa, akavharirwa, asi iye ari kubuda pasocial media achiti ndiri safe, musandityire, ndiri right. Asi nyaya yekwayazosvika manje akusisina kunaka, nekuti nyaya yazotengwa nevakuru vakuru vachiti tinomuziva kuti munhu wekuti anotaura zvaanoda palive ozoya achida kuzama kukumbira ruregerero. Manje tururegerero twake hatushande nekuti kwaatambira akusiririko. Regai muzvinzwire mumwe wevakuru vemumusangano achizvitaurira ega. Holy 10 achitukirira vamwe vakada kutaura kutamba. Hakuna munhu anomisipemo vachishandisa zvinotaka. Pasina Holy 10, pasina Holy 10, pasina Holy 10. We don't support vanhu vanotinakureta the highest office. Kana ezulongo wakubata ipahu. Ndofunga murungo zvinzwira kuti nyaya yekwayasvika kusina kunaka. Holy 10 kana ari madrugs aiwa dai vanobatsira vamubatsira nguva ichiripo, tisati tarasikirwa neupenyu hwake, nekuti munoona kupenga kwemunhu anenge akageza kunonetsa kuoneka. Dai kuri kunzi kupenga kwemunhu asina mari zvaikasika kuoneka, but Holy 10 ari kuvhiringidzwa nemadrugs, dai mamubatsira nguva iripo. Regai ndikusiye muchiona video remumwe mukuru wemubato reZANU-PF ari mukuru wemunyika zvekare achitaura ega pamusoro paHoly 10 kuti anofana kuitwa sei, hanzi anofanira kurohwa kana kusungwa, ikodzero dzedu kuzviita. Mawani. Listen to me, mfana wangu Holy 10. Inonzi ZANU-PF ibato rakagadzwa naMwari. Mfana unezita rinonzi Holy 10 unoda kumamiswa. Inzwa mfana Holy 10 usati dhotera mubrain. ZANU-PF is too big. President nehurumende vanotenderwa kubata munondo, kukanda munhu mujere. President vanotenderwa kurova vanhu vachishandisa anointing yehurumende. President vanotenderwa kugura musoro, kuslasha. Komana uyu tamunzwa zvaataura. But zvake zvokuti apedza kutaura madhodhi anozotsvaga kuda kuapologize and rubbish. Tiri kuti mutana zvakaita seizvi mutemo unofanira kutora action, ende wakabatwa neyatinoti spirit of pride. Inopedzwa nokumamiswa kana nokugurwa musoro. Holy 10 unofanira kumamiswa. Holy 10 unoda kurohwa. Spirit of pride yaanozvinyepera kuti ndine simba is nothing mfano wako. But chinoita mbanje kana wadzibhema, ini ndichiri mfana ndisati ndaponeswa andakambobhema, ndakazomboseka sabhuku rimwe zuva ndikaputsa mbabvu dzangu dzadambuka. Kana kari kekutanga kusvika pano chibwango subscribe, kulike, kukomenta nekushare. Tobatana pachikamu chinotera. Thank you.